kuti mama Rasta ndichifunga ndiri kuvabloka paZimbabwe Big Brother. Handi paFacebook unongoenda paplatform yemwe munhu ongotarisa zita rake wobloka. Nasi utomboziva kuti ndiri moderator mukatondibvisawo moderator zvingatondibatsira. Honestly, I'm too rich to be inini kublokwa newe zvangu Sabina unakana basa usisele bloka wazwa. Auna kana basa bloku kana ka 100 pamusoro pezita rangu ikoko. Baya times 10 mama Doka muchishona ndiri kuzama kuti auna kana basa ya bishop ngori kwepa ndakauraya svipa bishop iwe saka ndakauraya bloka pa platform pako iwe unoni bloka wati ndakauraya bishop ere svipa. What is your name and address? I want to give this to my lawyers. And they need and this more boys. Iwe usade kushandisa masimba sina basa. Une uchizvita chamangwiza. And aloyera ndopindura ndakana mari ini yemaloya iwayo. Handina kana mari yemaloya iwayo. Ndati vaudze and then I'll show you. Ndakoro chindudza kuti hanzi ndoda kubloka mama Rasta bloka pamusoro pezita rangu baya times 20. Kuti Sabina akauraya bishop. Muromo uri padivi. I'll show you. Uri imbwa yemunhu unoda kuganhira zvisina nebasa nezuro ndizuro wakauya panapo uchindiswaradzira uchindimisira magara akanyana akatsva nehambi dzeku-UK wakuya panapo wakutanga watondituka mucomment section ukanditi wauchinyora kuti handizviguniro zvako itsangamidzi zvinonyanyoda kutaipa too much kuda kutaipa wagara wanga uine karabha neni inini Bishop, 2 more boys. I'm gonna show you. Trust me. Unonotuma more boys wacho. Rambochitaura ndikuri record. I love it. Ndoda kutocha vanhu and I'm gonna torture you. Wakajaidzwa ikoko kune vanhu vanokupa mbiri yemahara yekuti unoswera uchida kutaura mazita evanhu kwausina kuswera uchida kuganhira unge sketi yengavi kachembereka suri kuona kuti kakuda kuita mudzimu womusha mai manje kari kufa kuti uone kuti mai manje unewa kutonzi muri ancestor. You don't even know that. Urungori kachembereka singade kuba mune vanhu weSabine. Inini kana watodena inini wotokwinya mangwiro. Wotokanya zvitina ende wotofunga kuti ndikukubloka kuZimbabwe Big Brother and I could not. Chero kandi bloka motherfucker in your life. What do you have? Are you a celebrity? Are you a president? What do you have? Are you a lawyer? Keep talking. I love it. You a lawyer? Are you a lawyer? My lawyers, trust me. Do you have Facebook page? Are you a socialite? Do you know the meaning of a celebrity and a socialite? You are unamari socialite in the weekend now. Socialite in the weekend now wanzwa. Socialite in the weekend now napokelo. Kuma celebrity in the wingi dinner japres. Uripa tacho. I'll show you. At least I'm not AIDS in the villa. Ndinayo AIDS yangu ndo yakutopenga zvese. Inini AIDS yangu ndo yakutoshanda. AIDS yangu inini yakutoshanda. AIDS yangu inini yakutoshanda. AIDS yangu inini yakutoshanda. AIDS yangu yakutoshanda pauri. Shipa bishop. Shipa bishop. Shipa bishop. Shipa bishop wakadya. Shipa bishop. Shipa bishop. Shipa bishop. Inini edzi ndo yakutotonga. Edzi ndo yakutotaura zvezvi. Yatosanganisana neUrope. Iwe ndati shipa bishop. Iwewe shipa bishop. Shipa bishop. Shipa bishop iwe muromori padivi. Shipa bishop. Shipa bishop zisoro rinenge chinhu chakaibva benzi. Shipa bishop soro rinenge duzvi rakaoma iwe. Magara asina pakati senyoka iwe. Shipa bishop. Enda unosvipa bishop wakadya iwe. Avanga vakapa vasina mongo iwe. Ziromo riri padivi.
futi murume wakadya. Usipe futi murume wako iwe. Usipe baba vevana. Sipa baba vevana iwe. Sipa baba vevana. Ndatichipa baba vevana iwe. Sipa baba vevana na bishop. Ndatichipa baba vevana. Chera vanhu vako paFacebook wadzamkondombere mbwa. Batwa nemagetsi size yako iwo. Unofunga kuti unoona, unofunga kuti mhoresa iwe shit yemunhu. Unofunga kuti unofema mweya wandofema iwe contaminated bitch. Izvo sazadza epwith yese nemukondombera nematropical disease mbwa. Iwewe papo. Tero vadziwe kukwakwenyava tinashe mutarisa akauya akatiza tinashe mutarisa akauya akatiza akati chii chocho shit yemunhu tinashe waitsvage chii kune hure rakabatwa nemukondomera ne 22 years rashirana munofunga kuti hatina kunzwa kuti maishirwa neboyfriend yababa wenyu munofunga kuti hatizivirapa. Just leave me alone now. I don't want to speak to a low life and educated bitch. Go and tap the screen, bitch. Go and tap the screen. That's your job. No qualification, no house. My mouth is not your mouth. Kuzvara vana une AIDS aunyare. Kuzvara vana une AIDS uchipa vana AIDS. Futsek. Ndatisvipa bishop. Shit. Svipa bishop iwe. Ndaitosheya kuti tinasari kutsvage chii kumba kwako iwe vanenge vakabuda vane TB ndatoudza chipo kufamba nezimunhu risingabva ribvekunazareta iwewo svipa mapiriti ako ARV yalaki mfana kuti takabatwa nekamera in real life mfana ka ndaikuisa ruoko pahuro ndokusurudza so ndokupwanya wadya bhishopu nemuromo uri padivi unewe hochi iwe pfira pa murume wako here witchcraft yekumba kuenunongoona neurombo hwako basa rekundikumbira mari kupaetirama yako imbwa neramai vako vakafa vachikoso uchinyepera vanhu kuti imba yako haisi imba yako yeuri kurenta amai vako iwewe nemurume wako akadya ndakadya saka anga ari murume wako here asina HIV ainaka iwe nyama yako handnyama yabishop iwewe wakadya murungu wani wakatorerwa vana ainaka anga ari HIV negative wakabatwa nemagepa hauna kana 2 years panyika iwe tibvire kana December taite yausvike iwe hauna kuonda kwawakaita nemukondombera kari kudhifota tibvira apa imbwa munopengawo mese mamuna kukwana imi ndosaka munanga vachibhilapropa mbwa bishop iwe svipa bishop ndowakavadya iwe chimwe chinhu mamarasa chekutaura imbwa yemunhu handikupei mari dzangu makarwadziwa kuti ndinopa vanhu vasiri imi handimofanira kupa kana kakambenge ndakuisirai apa ndatora futi mpinga yako ntombinshle atonipa $50 right now titambe nevanhu inakapoha lion iwewe tinashe mutarisi waitsvage chiko kumba kwembwa the fact yekuti inini ndopisa mutarisi kumba kwangu nakukwara iwewe mutarisi ngaafulaye atende tiketi rege auye kuuk vakazombotoka ndatitukwarara ngaatende tiketi rege auye kumba kwako kutuka ndiyo mpira unakana one ambassador ngauye kumba kwako let me be an ambassador unorepresenta company yaniwe unorepresenta company yaniwe Mnekuedza vanhu mamoderators, mnekuedza vanhu siyai kutoboa maedhi. Ndatisvipa bishop. Eji yako kubatwa nemukondombera unonyadzisa bishop ndoyamsa mwana iwe tibvirapo hanzi ndiri landlord wakamboziva kunotengwa matitle deeds elandlord imba ye haisi yako ye usade kunyepera vanhu kuti landlord muridzi wemba yacho ndewo uri kuchengetera imba tibvirapo iwe
enda ayisizeshuwa amai vasingagone kuhura Ndatienda mwana isiwe akaita wesvipa street kid bishop. murodhi kuita street kid pabhishopu atibvirapo iwe svipa era mai mai vako iwe futisake haunyara unotaura nemunhu akatengerana mai ake iwewe bishop kuya needzi dzekusouth africa bishop hauna kupa muzara rasta edzi iwewe hauna kupa baba linton edzi here iwe tibvire kutiuraya vanhu vauri kurara navo iwe hapana evidence yekudakauraya bishop and I'm gonna get you for that iwewe svipa bishop iwe uri kuuraya iwewe ndati hauna svipa kupa bishop baba rasta hauna kumupa mukondombera indini ndakatikuramba hauna musuno wekuti wakampa edzi seke mana tauri nevanhu vane edzi fuck you handisi kuramba handisi kuramba edzi ndinaye kupa murume edzi haunyare kupa mwana edzi haunyare vana vako haumbofoku navazukuru haumbofo iwe muna December pamukanenge kafa muna December kane kafa izvo sekari kutorwara zvako kanenge kachinwa mapiritsi kachinwa koko ndati sviba kanenge kachinwa mapiritsi kachinwa inonzi chi black label svipa bishop iwe unasowanwa doro iroro unasomixa nemapiritsi that's all you can say svipa bishop iwe svipa bishop bishop kudini mwana wehure mbwa ndati svipa bishop iwe iwe wabvisa edzi yakapa baba Linton kurara nemunhu kumupa mukondo ukaita siki futi unosemesa iwe handikwanise kudzima kubvisa edzi muropa ndikauya kuzimbabwe uchanzwa ndichiti amaikundowandione vanhu vanofamba kunazareti handikwanise kubvisa edzi muropa iwe handikwanise kubvisa edzi muropa seke ndibvira pa nditaure nevanhu vane TB ndatina handikwanise kubvisa edzi muropa amai bhanda vaiti kugara nechilow life chakaita chewe svipa bishop kugara nechilow life chijanki chinotora mutoriro chibvirapa chidrug addict svipa bishop ndosaka chakatizwa kuna royal mint kuzvire ndati svipa bishop afutiseke uchafa uchitambura iwe bvirapo vatera December unenge waenda kuonda kuonda kwako mapiritsi ausiri kunwa basa tap the screen icho chichifa muna svipa bishop ndizvo zvaunokwanisa kutaura iwo ndikutokuudza real life haurare everyday uchifunga future yevana vako iwo haurare uchifunga kuti vana ava ndopa chingwa here ndichikupa mari ndichikudaiso imbwa ndakuchengeta hama dzangu svipa bishop ufana sewembwa uya hamuna one yenayo baba ndakwemba ndakunoita business svipa bishop ndakunoita business svipa bishop iwe tibvira dzana rinenge dhore satanyoko imi na bishop makamusingapanana nemachansi munhu mazitsi anosungakiti chisura iwe handisambasa nezvi zvaunotuka zvisina mari mukati unobhadharwa wapedza kutuka tamba maklasi aisimba yako iya yakasara muhondo aisimba yako iya akafenekara stombori yako iya amai vako vakazvara chirombe chemwana chinenge iwewe noko svipa murume usvipe bishop that's all you ndakamunanga dealing with you proper mazi gunwa anenge tsangamidzi tuka usvipe bishop nembasa neestate yekuenda kuchikoro estate yekuenda kuchikoro ndizvo zvaunoswera uchiita svipa bishop iwe shit man kuti iwo wakabatwa nematunetwe majuda hapana para kupiwa aids magara anenge mapudha achira mwana akagara aona kuti mazizamba anenge magei opa anyway handivakapa baba Clinton aids uri kufanira kunge uri mujeri mfana iwe famba uchipa iwe chirefu chinenge teaspoon yendorani kafesi kanega maideke mwanake gudo enda unofa iwe you sound so cheap you sound so shallow you always shout the same shoutings every day. You're such a cheap little fucker. Ndosakochinwa mvura yakasangana nematushi mvura yemboo. I don't speak nevanhu vanonwa mvura yemboo. Tap the screen imbwa. Please ka. Muchida kumubloka ndichifungwa ndezve pafacebook. I don't joke with broke motherfucking cunts. Togara pano BP is real. Muchamama ne BP yoyo. Ndikukuona kuti uyu BP yake yasvika apa BP yake yasvika pa iwewe December ndati December kaisvika ndokupa 100 pounds iwe ndati svipa bishop ndati December anenge December mapudha achira mbara
chawina chahuroyo zvinhu zvacho zvaunotaura ndezvechibaransi. The way you shout, you're cheap ass, an educated idiot. With a man anotambira 4 US a day. Murume wangu aenda kubasa. Murume wangu aenda kubasa. Kutambira US a day. Ndiri apa mbwanze. Masingadiwe nehama. Wakarambwa na baba. Hangu dzandutotara nadzo idzodzo. Hama dzangu dzandiri kupa mari izvozvi. Wakarambwa nehama iwe. Dzipi wakadya baba iwe. Waida kuti bishop varwe. Ndikutaura nehama dzangu shamwe. Hama dzangu dzapiwa over 5,000 in 3 days. Enda kuchikoro iwe. Enda kumagaba uende kuchikoro iwe. You're still young to have AIDS at your age. Kuita AIDS at your age. How old are you? Are you not 22? 23? Wainyanyosvirana nababa wako ndiyo problem. Ukabata mukondombera wababa wako namai vako. Kahure kakaiswa murumu. Dai ukaputikirwa negasi romba mako iwe chibvirapo. Chibvirapo iwe ndo bishop wako. Enda uchabhega. Ende vanhu ndakuda kutovaudza kuti musavape mabharanzi aya zvimacoins zvenyu muchaenda kubasa. Uchachema zvikuita hasha tombi zvosuna chitaura naye ane murungu wake billionaire judge andishamsirwe nemunhu ari pauche ndovanotamba tiri kudya nantombi munhu anopfeka wigi inenge dengu rakasenga dengu rematende ana edzisewe ini ndinayo edzi ende mubritish iwe hauna kana passport anodriva mota yake yakanaka iwe unodriva chiziya zvekunwa mvura iri padhuze neblack toilet ziya zvekumamira mugomba iwe dai ukakoborwa nenyoka uchimama mugomba imomo Tripa Bishop. Dai ukakoborwa nenyoka uchimama mugomba rako iroro. Tikuone tinashe mutaurisi muchenda kune hure ndinayo. Inini edzi ndinayo. Nikaona any artist anoenda kuimba yehurera, I'll show you myself. Nda unozadzwa TB ko. Hamuzviziva kuti mukagara nemunhu ane TB muroom 1 unozara. Hamuzviziva. Nda unozadzwa TB imomo. Tripa Bishop. Ona bvisa chifirita tiziyane tibvirapo. Bvisa firita tiziyane. Bvisa firita tiziyane mani. Bechere munhu chakabayiwa nemagetsi. Mwana mudiki kuti AIDS. I'm 47 years and I've got no AIDS. Iwe una kuwonda kwaita hanzi petiti. Petiti wemagetsi. Vanhu vari kunyepa yese wikine akaba magetsi. Iwe upo wakangopinda mugwanda magetsi sakabvaita. Kaisei mugwanda mukonekte mukoshoti wane magetsi edapa becherapo. Svipa murume. Vese vari kutaura kuti svipa bishop muri kutozvibatira munyama yenyu. Bishop wakabata munyama wavari papi. Svipa bishop iwe. Bishop wakabata munyama wavari papi. Vari papi. Tijasire firita iro kamuombe pano chibvurapo. Svipa Bishop. Aiwa AIDS ndikunyeperai guys kana mune AIDS dzenyu ndedzenyu nandina manje ndiyo problem. Svipa. Inini ndichaona vazukuru vangu ndinoona nechikimu chakaora muropa. Ende ndinosemeswa nevanhu vakaora muropa ini. I don't care kuti munondituka sei. Munhu akaora ropa anondisemesa. I'm telling you. Handisi kutaura imi mune AIDS ndikutaura ichi chihure chekunonzi kudiasport chekusouth Africa. Akakupa foni obva wadzidzira filter ndio ichakuuraya filter iyo chikufurira kuti wakanaka. Izvozvo obvudzira akuyerera PEM. You don't need PEM iwe. You don't need PEM. Rakutoira next year unenge wamuIndia. Dechera amai yako mbwa. You're lucky kuti takavharwa panapa nekamera in real life fana ndai kuchikora mutsipa. Ende unenge kamwana keshiri futi. Kari wiki mabhonzo. Iri sei AIDS nayo. Iri sei AIDS. Unonzwa sei kana une AIDS. Ningochifila sei mabhonzo. Ningochirwarera. Unomborwadziwa mabhonzo kana wakarara. Oh shame. Saka mapiritsi unonwa akaita sei. Rangosara mazino chete bhodhi yese iri kuenda. Munhu akatofo zvake ari kufamba. So sad man. Handiuiri pakamera vanhu vasina kobiri. Trust me. Handiuiri pakamera vanhu vasina kobiri. Shumba yakachenda mbuya. Chero ukapiwa tumafisha mwari.
I've dropped over 5,000 in 2 days. 2 days. Sipa Bishop. What is fish for me? What is fish for me? Sipa Lokuti rakenda iwe uya. wampa fish. Mwana wa baba. Tangati baba nekukumbirwa Mwana. mari nemba Sipa ikuPayPal. Bishop. AIDS inofila sei naye? Unonzwa sei neAIDS? Inoita Sipa flu. Bishop. Changosara mazino chete. Changosara Sipa. mazino. Sipa Bishop. Chakananzva spam rakaora. Dati Sipa Tabatwa Bishop. nemagetsi. Sipa. Bharanzva munotaura. Bishop wenyu kuti Bishop vaichikumbira mari kuinbox uko vaiuya vachitotamba nemi. Anyway, chinzwa shamwari. Chimbonorapwa AIDS yako baba. Zibeche Saka mke. uri kufarini neAIDS yako yo. Iwe uri kufarini neAIDS yako. Dokta akakuti uchafarini. Mangwani. Firita nderi kukunyeperai. Utoriwo chimwe chinhu iwe utoriwo chitokwaniwo zvako kabvisa firita mfana. Yes, I may. Utori chitokwana huna kana mbenki kana $10 kana $100. Let me ask you, is it better kuita tokwani risina muromo uri padivi usiri chirema pane kuita Iwe handina muromo uri paside. That's what you still think. Muromo wangu watove ball. Muromo wangu usiri paside. Ndaisinaomboita British passport. At least muromo wangu wakandipa passport iwe bechera kurakakupa mkondombera. Muromo wangu wakandipa passport iwe bechera kurakakupa mkondombera. Shut up, go and play with your level. Bechera kurakandipa mkondombera iwewe wakaitwasanurwa muromo. Handisekamira vanhu vakabroka guys, trust me. Vanhu vakabroka handina time now. Watamera kana muromo wako usibadi. Guys, ndane maprojects ekuita. Iwewe ziya kuti hausi landlord unonyepera vanhu kuti nyaya dzakuti. Ina ndisi landlord and so what ndatisvipa Sabina. Ende usanyeperwa nekafirita kako. Handitika hauna passport, vana havana passport, chidiki chakabatwa nemagetsi sewe. Nhamo yako iwe mfana yakawandisa. Ukuzvinzwa. Saka murume anotambira $4 a day. Aiwa, iwo nhamo yako yakawandisa usataure neni futi. Iwo bvunza Mwari vakubvunza kuti se vakakupa muromo uri padiwi kudowa pane ubitini kuti twashaya dzitwasanurwa. Bvunza Mwari se akakupa beche rakakupa AIDS. Se ini mirandi kubva ndakubvunza se Mwari vakanipa beche rei. Kwacho hautogona. Mirandi kunenge iwewe. Iwewe une beche rine mukondombera. Ini ndinoyamsa mwana. And everybody knows that you wish. Iwewe une muromo uri padiwi. You wish. Andivhurire kamera iwe. Iwe ndionekwe nebaba mwana wangu muIndia wekuZimbabwe ndakavhurira kamera duzvi rine AIDS sewe. Fuck off. Iwe ubudisa muromo uri padiwi uyo. Iwe handite izvozvo ndoziyana nebig people noti vana tudiki tunenge iwe kamunhu kane mukondombera. Big people sebombo class sedubi saka tibvira apa duzviwo uchafa nenhama yako. Kamera haisi kuvhurirwa varombo sori zvenyu. Ona chiheti chakaora chiri kununira tsvina. Saka ndaine uri paside ndaida kukumamisa ndakapfeka maglovhu ndichita kutsika kudai ndichita kutsika. Ndipa adresi yako ndibhadhare boys dzangu dzeuza kumamisa. Ndipa adresi yako right now. Pentagon yepwezi. Chi? Pentagon yepwezi. Mirantore bhope ndimbokuratidza inonzi power. Ndipa adresi yako inonzani? Kana ndaenda kuepwezi ndokutsvagira pacho. Pentagon yepwezi. Aiwa, ndiudze location yaunogara. Mfana ndoda kukutumira Pentagon kuepwezi unogara kudhuze nedombo raMwari iwo. Ndipe adresi. Handifungi kutokushaya paepwezi. Dombo raMwari. Kutokushaya. All right. Handifungi kutokushaya paepwezi. Padombo raMwari papa. I want to show you zvinoita pound. Ndoda kuuya ndoda kurobhera tunhu twese turi muDenmark. I want to show you. I'm going to send an investigator mangwana. I know masalary amunopiwa ikoko $7 a day. I was speaking to a gangster guy yesterday. Achitondudza kuti sister ndikutambira $7 to be a courier. Ukunzwa ndikamupa 150 ndopa shamwari dzake. Shamwari vanofara newe iwo. Hanzi vakakumaka zvisingaite unotozikanwa padheni. Hanzi vakakumaka zvisingaite. I want to show you mfana. Ndoda kusiya ndakuitira uchenjere. Ukaona moto fucking around with the mess. Fucking around. Are you so weak, man? Don't see any of that. Okay, put a little smoke, girl. And you are also so weak, idiot. I don't want a pound, right? I want to show you it's a pound. You know, say on the fracas. You know, say on the fracas. You know, say on the fracas. You know, say on the fracas.
akuratidza be very prepared. Murume upo wamuri kutaura ndine murume wangu panapa naimi. Mashaya zvekutaura. Muda kutaura nezvevarume vanhu saka makabata mukondombera mune busy kutaura varume vanhu. Panonzi pai panogara. Please anondipa address yake ka I'll give you something. Trust me, I need it. I want to show you. My address I can tell you myself. I stay in Kudumba. You can mess me around. Ari kunyepa maikunda isai Galaxy ndikupei. Anogara uKremboni. Okay, ndichaisa Galaxy kwako handisina kupa Louis. Musape Louis. Isai pangu chete Louis ane 0%. Isai chete. Anogara kunonzi kuKremboni. Unoita moderator muna nemari kupfura iwewe ndibvise zvinhu kana I love you my kuku inini mama rasta antombowade chisai mama Stobulos aiwa ndisisira pana makumbopanduza ndatichinzwa iwe Stobulos ndaitofunga kuti I'm coming next week ndinofana kudhira ndaita padhena ndichitofunga ndichitoti mwari wangu handisina kuona mama rasta ndikati manje iwe zvanga zvitondishusha thank God chakandituka nezuro akumana kutamba kwandiri kuita Adiona Baba Rasta. Adichazadzwa TP. Chisa izi. I'm coming home. Chisa izi. Mira ndinyatsokupa. Kojoka uya Chisa izi. Aiwa ndikuisira kwako paunoita live bowandokuisira kwako. Akomana guys. Nifanga zvakaitwa anonzi amaibhanda zvakaitwa. Hello amaibhanda. Ona ntombi inhlari kunditumidzira voice note. Amaibhanda amusikuya uzondiona amaibhanda vakaenda vakanhuhwirwa nemukondombera vakati. Maikuku. Anogara kunonzi kuKremboni ndoko anogara. Ndotokupa ine pamba pacho kana muchitora ina I don't mind. Aiwa agara kuKremboni asi muKaradhu. Aiwa kune kunonzi kuNew Kremboni. There is Joker. Joker, come here, Joker. Come here, boy. I want to show you my boys, Mama Rasta. I want to show you, boy. I want to show you that I'm connected to my gangsters. Joker is hungry. Joker ari pa den. Tunakuratidza mfana. Tunakunaso make sure murume wako ari kubasa first. Tunenge tine surveillance nenge kwa murume wako. Iwewe pa den pako. I want to show you. Ko ningirikini baba akunda wakazotengesere bhasikoro rearia muye naro kamaikunda bhasikoro you need bhasikoro was wafuta one BP we nayo story nani chenjere kutera asi muri kusvipa here kusvipa pakusvipa sina edge zvimwe zvisandabasa nazvo so long Toda varwere vepfungwa akomana ndotenda Mwari kusvipa pa real life iwe somusina edzi zvekusvipa zvinogadzirwa nadhokta zvekubhenda muromo mazuva ano chayanakira yakukontroleka because kune maARV but inongorwadza the fact yekuti une edzi musanyanyozvifadza zvenyu makungozvifadza hainyanyorwadza zvayo hainyanypatina utingotaura handidi kusangane munhu hapana chinhu chinorwadza kufamba wakadengezera ngozi ngozi ipi ine mari mukati Jesus kana iri ngozi yacho ndinotoida hamuna kudzidzira mari dzengozi hamuna kudzidzira mari dzengozi kana iri ngozi yacho inouya nemari inandida hangu inandide chinorwadza chokuti vanhu vanenge vachitivhura kamera iwe une muromo uri padivi usingade aiwa handivhurire vanhu vasina mari kamera yekusvipa yambotanga nguva yemovement yekusvipa iyi yatanga nguva muri kutaura svipa murume okay handimbonasonzwa zvechibhara zvamunenge muchitaura izvo yekusvipa yatanga nguva iko yekusvipa iyi maikurumidzira munhu achiri munyoro uyu ngaizoda atisi papata muvhu tochiti svipavainaka ndakavacheka ndikaisa salad zvese ndivainaka zvisingaite akakaneedzana tori nani unotswatswanya nemabhonzo pauchatanga ningirigaro 1 riya bishop vainaka pauchatanga garo maimani bishop vainaka sikana aiwa tiri kudakirwa hama dziri kufara ndakasiyana nezvivanhu zvepafacebook zvisina kana cash
zvinoda mari yako zvapedza. asi community iri kuti svipai manje justice for he munhu wese chimbonyora justice for bb mirai timbona justice tinombonyara nemabharanzi anenge mimhere imi mutori mabharanzi mamwe ndimi mavana akatomboda kuona kuzimbabwe bharanzi mamwe ndina mamarasa ndima vana akatomboda kuona majeri taipai quick taipai justice for me justice svipa murume hashtag svipa murume very quick taipai but remember hashtag svipa murume bps hashtag svipa uyane murume bp uyane bp aka kanenge kasoldier love kari padenga kane bp iwewe ndoziziya muchamama nebp kani vakastoporoshi guys bp inorwadza guys stoporoshi kutoseka pati mwana amama nebp aiwa zviri nane iri nane zvayo because yangu inokondororeka handisati ndakumwa mabhatanati piritsi ayaya yangu inokondororeka bp aiwa zviri nane pane kufamba wakadengezera ngozi iwe tiri makarada tizviziye zvengozi zvinoitwa kumazezvo kwedu tinomamisa anything tiri makaradi. Let me just reintroduce myself to you. hatiite zvechizezuru baba vangu vanobva kuindia stick nezvizezuru zvenyu kwamuri kudheni kwenyu ikoko kudombo kwenyu kunonzi kuti hameni kudombo but maoko enyu akanaka maikunda jealous down zvimwe tingataura iwe ndakuudzai kuti handite zvechizezuru zvamunoita tiri makaradi baba vangu mukaradi hatitomboziva zvengozi ende zvinooneka kuti muri mukaradi memacho because even face yenyu chainooneka one side iri black one side ine kakutsvukirira Uzoti wakurira mugeto wakurira Glenora kumamafias kumageto area. Thank you hatidzvairirwe nevanhu vekuepedzi tinokumamisa vanhu vekuepedzi ndakamaka futi tumwe tumabharanzi muda kupindirawo here tangoti tibvunze Stobo, please. Aya kungobvunzawo. Aiwa, manyanyira maikunda ndatirega ndivasaidiro. Daivediwe. Musadaro. Zvinyima mari ndizvo zvavari kurwadziwa nayo. Holani boys, musadaro kanguva dzakwana kadza 10 minutes to 2 idzi koko. Mwana wenyu wadaidzwa kadavira. Nababa Julia wadaidzwa kadavira Nababa Naba mwana wenyu wadaidzwa kadavira Nababa Naba mwana wenyu wadaidzwa kadavira Profita Bishop, where are you now? Where the fuck are you now? Who's on van? Bishop, where are you now? Where are you? Nakujaidzwa ngotuka maspirit amusingaziye rimwe rafa next ibhodhoro kairo maikunda muri apenyeroko ndati rimwe rafa munotuka maspirit amusingaziye rimwe rine bp rimwe rakabatwa nemagetsiro bvisakakepi kakako totifundisa todanagotinoda bvisakakepi ako tipanhamo veduwe vasikana tiri panhamo isusu tiri kuimbira kuti bhokisi rakudzikiswa mugwai muri bhizi kutukana imukutukana hadzikanguwaka hausiriwe here iwewe bishop iwe waida kundituka ndiani amupenyu nhasi hausiriwe waida kundituka panapo uchindiudza nezvemhuri yangu iwe hauna iwe ndaitokutuma bishop kuti unoudza hama dzangu uroyi hwavo ende vanhu vamuri kutaura havasitombore hama dzangu vekuengland macousins hama dzangu dziri kuzimbabwe uri kuzvinzwa bishop wakataura zvakawandisa iwe nevanhu vakawandisa but wakapfuura prophetess ndakakupa mari dzakawanda sema sister. I never even used to speak to you like that. To me you were just vanhu vandinoshanda navo, but to come and betray me and you think you can steal my friend, my cousin Tombinhle,
You're barking. You're dead now. I don't give a fuck. When I notice Shipa and Bishop, Shipa, and Mamisco after one to Jairira. Jagagunamatira. Now Jaira ma profit, I mean. Now Namatira. Panerima down the Jaira Flipa, Kutoitana Luisa, Mutorica Life, Mustondi took it and go 5 minutes, Muchindu Undira. Makash Uraira Bishop Mega Pano. I'm not going up for 2 hours, but you want a BP me. I'm not going up for 2 hours, Mesam Chinaki Wapanapa. Mukawapa Marian Dege. I'm not going to Chikaf Pavaka and Amushaimi. I'm not going to Bishop from me. Nasu Kushandana Bishop in it. Guys, in India, shut it, watch it, Pano Famun. Always remember that. Always remember that. I'm a prophetess ordained by God. Now only Jairi and in one watch no Pamari, Mama Rasta, I should kumbira mari. Nasu only 2 kaiwe. Nasu we were only 2 kaiwe. Kostobo. Stobulus is the same bomb class. But when I Stobulus and Bache, because Stobulus na Mama Rasta wachango force Sani Bishop BP is real. Mese maka wanda para but no face then you dawe ane BP. I'm a doctor. I'm a doctor. In do not have a BP, do not have a diabetes is yes, I'm a personal trainer. Maikunda why murikusia Louisa, murucha kudonedzwa taurai Louisa. Aiwa uyu ndisoko anonetsa kutaura nayo. Ende futi. Sokostina warema sokostina wachiwa zvona ndakumutya but uyu kauyu ndisoko ndisoko vanobva pekugumira ndisoko zvangofanana kuti ndikuzvitika hatirana soko Louisa tirana soko. Thank you havana soko vese respect not to my balance woito tweku Epworth. Munoda kumaka watakaita tumabharansi kwekuepwezi munopa mami wapanapa isu vekuepwezi taakutopindwa nyoro ka oto Louisa mutumbi wako isepa Everton taakutopindwa nyoro ka muna kuimba ndaungoridza one song mutumbi wakudzika makanakirwa. Let me make this clear. Thank you Lulu. So we have a life mchindi I love you ndwewega wandinoda Sabina haye real prophetess tichinama tatese nasu unofonera vanhu kumusha kwangu iwe kana ndichiita makuwa ndechida kutoti atosvika ukaona ndichinyaya Stoboloshi kwaurika ziya kuti ndiri kutuma iwewo kuti unoudza Stoboloshi. Ini ndiye ndichida kungomoka Maikunda but Maikunda wakatambwa yakashata asi ndochokwadi. Let's be honest. Line in mode. Ndaitotuma Stoboloshi ndaitovatuma mutaura ngozipi kwamda kutaura vakatuma iva Maikunda ndaitovatuma vaitambana ukandiona ndichinyeya Louisa kwauri ziya kuti ndoda kuti unoudza Louisa kuti Maikunda vari kuti chakati zvinobva zvarwadza mo vakatambana vaizivana ndobe mapizza iri unavodzika yacho Stobolosi kaenda kupaka kekubatwa nemagetsi kaMama Rasta handiziva una bishopu vodzika so vamwe vese vakabatwa nemagetsi vatorapa nemukondombera zvese ndorapa ABC igadzira ABC Sabina Shipa murume panyo wandiseva ndaida kukupa ndege utyere mune bha ende wandiseva ABC. Thank you very much. Shanda kwamnangagwa apa mnangana mabasa mukushanda basa rokuswera pano pasocial media. Isusu we are your boss. Stoboloshi is your boss. Louisa is your boss. 177 is your boss. We are here to waste your time. And we are going to waste it when ABC. Maikunda wakuti chiko. Maikunda wakuti chi. Because I can't focus guys. vasiye vari kuti remix vari kuvhenda tiri kuchema Maikunda muri kuda time here. varifana kumupa ndege but atondiitira favor ati iwe ari kusaidi kwakoyo ari kutuka vanhu vese vari kuti Shipa Bishop ari anasoti Sabina ndamunzwa zvangu aiwa tarisai makomenzi ake aiwa sipamwe handisi kunzwa kandi ndakauraya
saka kana ndakauraya ndoda kukuradzai uroyi hwacho manje pana ada kuroyiwa here nyora zita rako ndikuroyi mada kundijairira inini nda kundijairira muna kundijairira muromo wakabhenda vana vakatorwa keya vakadai kuudzwa kwana vakatorwa keya nekamuzimbabwe ninini fuck off nyorai mazita enyu ndikunyorei panapa ojairirwa. I want to show you power yemushonga. Tatiite mushonga wekuenda kung'anga isu tinoroya namwari.